Chimimba. Yes, Baba. Ndep. Ameno ndiyani kwa mna. Asada to botapura. Babe, ameno zanga kudota ita baba ya zatinazete. Atangwambo Platon ndiwani satu atinonokera mdara zangu. Ndiwani unonzi kuitwa? Indonzi superlighter. Superlighter. Unoita nezvi? Unoita nezvi? Wemba Zimdancehall. Asi ndikuchikizira nepane. Aiwa kana ama. Usaka uchiki? Aisito Wemba Zimdancehall. Kuita attention kuti umusoja. Agana. All right. Unogara? Ndogara kumatapi. Kumatapi ndo Uzayani. Blogati. Black 7 Jax askona. Jax askona. Yeah man. Block 7 ichiche matapi papa nechibhisa. Ayo Jax askona but not tena tienda ku village ka. Karaji bakwari inu. Dibapo. Papa nobhiso ka kudala. But bambari pa kitchen ka eka. Dibapo baba nebhiso. Kalo bhiso ringoricha. Bawa. Nemakore mangai? 21. 21 wadza? Adza kuMount Arweni dande pachikoro chinonzi Zambara Primary School, secondary chinonzi Chigango Secondary School. Wadza pachikoro zvinonaka mpaka zvinonaka kangu. Hawapita kuti imbira zvinonaka chimboda kumbonzwa kuti nekanonaka ere kanoda kuimba. Ade ni selector. Timbonzwa. Sublate again. Chibegede kurabongoze dezinaro sanbarra naiwe kero sadaro une yapinza msoro sakachibemura zinaro kubule kudopinda ukangi palina kumbowanti kachilonda amai mwana sekerepena etorazira nemsana kubule kudopinda ukangi palina kumbowanti kachilonda amai mwana sekerepena etonalilila nemsana yewendoda merechi nichiredu tiri mukechi wanita ndokuita misachini tongesa mjachi sansemandi zisiwechi lavu yedu isingade wechi nyatsibata so semai aurambe auna kanga vhesera apa yande kumberi kune mafanzi yangu mese kwasai kumageto kwamuriko kuri sei kana charirecho dairai mese chambai handisiwe madiribisi kana kuti wepasasindri batman basi ndanditarisire basi ndodamzile kuti tiri muchuta wengoma inotonzi ngoma ready soma redere tavakuda kupinda pamamonya kupinda panotyisa kutsumatsunga ere maredi soma redere tavakuda kupinda pamamonya kupinda panotyisa kutsumatsunga ere aurambe awe aunogona usakochizi watunonzi mukoma anditi kanoti mukoma arakunzwa chimba kuti anzi vanotonditi mukoma mani ya asi ndo first born umba wenyu ndo first born umba wenyu aiwa aka oh baba namai variko kumusha kurutsvake chimutaundi rivatinosamotsvaka mai uzame ranoti kutopanda kutsvaka mari netuvhudzi twako kunoona mukoma rei netuvhudzi twako itoto kamboshanda nesi avabati kuregerera uri kuregerera hawaregerera ndandi asi kautanga kuraka kane mwaka amene kandekse wanenzilalilila kwakuti chile unenge wakutouya chaizvo tongosina kana basa nekuti panani pastage wakamboimba pastage pastage yeche hasandaita stage asi zvemapasapasa zvokumusha sakoitora gemera pastage kumusha akumusha atedoneza saka umusha ndouruye kudarwini asikazivi kuti ndaneteko wasiya wabharira mabeni angoma techivapa kupi kwacho kumusha kwa mukumbura Mount Arweni. Alright. Kuboda ngwari zambada zakakabva kupanya zakauya vatonotareni arikaperere kumombe saka waitofuri mafudza mombe
Taifuzodhara. Mazoona kuzviramba. Taifuzodhara. Wakufudza mangoma. Vachitaita zvemusic. Alright. Anditi wati kugara muMatapi. Music haisati yakukupa mari, unoita mari yako semarari. Ndoita zvotungohwasila ose zvinoita kupinda tichitsvaga zvekuita. Kupinda musiti kunenge uchiba mbavha. Amazotora izoti pamwe unenge une mafiyara ako unobvara ngokuti uya timboito akati kana topinda kana mumaindastry timboshanda unoba amai atiite zvekuba anatanga mubiro anetaretara kekutara. Saka Matapi unogara naye? Matapi ndogara nasisi. Alright. Bahombe kana twadi? Aiwa amaya. Ndonemba kokumbira kwenyu akamboimba ndiani mudzidzi arini kana ndowatanga zvekuimba zvinazvitanga atotangwa ana baba kuti vasati vatomboita namato vaitoridza magita tochidzidza mavo vese komudhara kwangatoro ngoma hapana anga asingakwenye gitari vese vaikwenya magitari. Alright. Asi nokuda kuti zvacho zviridown zviri pasi hapana kwazvikaenda. Saka iwe ndo wangofunga kuzvitora iwe zviendese kumberi? Dambotrial. Andite. Une mari kodzi mangani? Taura chokwadi. So akusvika 5. Ya wataura chokwadi. Checheyo mari kodzi checheyo. Une wani uri pamukumari. Une wani ka? Rukurira. Iyi ne rhythm inonzi chii? Hamsati mari kuwa zaro. Rhythm inonzi chii? Aiwa isiri single. Saka unoneka unga freestyle ukauda kuti pa 5 masongs akwa tikuisira imwe rhythm. Aurambe. Andi. Infinity. Kuranzini dzako ndoda unditerere chise chawapuwa tindaudza kwadzo dzimepindoka akati wanibere saka parinobuda zuva mwanangu make sure washandisa nguva imbai vakwene ruchivai mwanangu ndozvandoda ugare uchiziva kuti baba vako ndichafa mwanangu ndichapinda munguva handiti usare uchisafa mwanangu ndoda kuti ushandise nguva handakubikira mashuku andima pakure kuranzini dzako ndoda unditerere chese chawapuwa tendauza kwadzure sinopindoka akachiwanibere ndambakuudzwa akaonekwa nembonje usaomese pfungwa ngazibvavese auite unogona pano kwana patinorova zanja mbanangu tokushuvira kuti uende kumberi ramba uchipinda mustudio namukomarei nainfinity. Une shuwa here wanyora fomfom paneyo kwenda saka mari yakawanika unodzokera kuchikoro sure. Alright. Asi uri kutya kutaurira pasi? Aiwa kani. Hakuna zvimwe zvinhu zvatisina kuzogena nokuda kuti mudziyo watikaita kusira panzira. Alright. Alright. Zvinoitika shingirira ramba uri wakatsika panopisa ipa. Wauri kutamba nayo anogona kupa time mustudio. Mai manje kutodaidzwa kana nemabig studios but shinga nareyo nainfinity. Chiponesa ako hama neshamwari? Mhoresa quiz yangu Simbarashi Pero wagwana kuse nemafriends angu 10 man yokumhoresa wagwana kuse ndewe kupwa namkomari wagwana Infinity aurambe DJ wangu irasi komvomvonari aiwa man phone number. Okay, phone number. I don't see the phone number. Ndobatika dzokufona na WhatsApp number ndizo dzimwe chete. 0788 099 12. Alright. Dzokere.
0788 099 12. vanenge vachida kubatani zita rako chero chero. Zita rangu chero chero ndonzi Shon Chidadza. Shon Chidadza. Pamwe nemwana kana kutumira ka ekokish. Ndonzi Shon Chidadza. AKA also known as Super Lighter. Aurambe. Asakora munhu mbama. Lighter. Regera uri kwati. Malaika baba. Bopane isaro. But unonyara asaona baby. Aiwa. Murisa kachimoko chako. Unorambwa iwe. Aiwa. Aukwata. Ngoti nitongoziva ega baby boy ere. Iri kuopa nawo. Sharp.